Heartbeat. We are live on our Facebook page, Star FM. You can also check out Pastor Aldridge's page. Is it sharing our live? You can also go there. Follow, especially on Pastor Aldridge. How far? I think there were about 8 people that came to my inbox yesterday. I said, Pastor Aldridge. He's coming back. So I follow. Yvonne Tivatye official is the page. But allow me to welcome a man full of wisdom, a man who's passionate about Christ. And also, I love how he just breaks down the word of God into bite-sized chunks to make it accessible to all, regardless of backgrounds. His name is Pastor Aldridge Marufu, the founder of City of Truth Church, which started over 15 years ago. Thank you so much. Thank you so much. We are here. Okay. So we love that for you. Yeah. And I know that one of your closest people, David sons are like arrows in the quiver of a man. Yes. So I know that he's a man that submits under your anointing. He's in sonship with you, and he's family to me, not by blood but by choice. King David. King David. Aiwa tinofara kuva pano. Maperekedza munhu waMwari saka ndazoudza vanhu nhasi ndikati avazviyeka ndizvingovhurwa mike pese pese but ndichangokumbirawo kuti vangokwazisa sangano dzvene raMwari. muri sei kudai baba restroke King David? Aiwa ndinofara tinokwazisa sangano dzvene raMwari Zimbabwe yese nekushe. Saka munoenda ku City of Truth and ndokuchechi kwenyu ka. Vanhu vangobata context why you are here. But ndinongobvunza zvangu kuti really saying, I like to pulse check all the time with you, Vedway. Yes. Salvation is like, how's the walk with Christ so far? Iri kunakidza ende yakanaka. Really? Because I process yaunongo uchidzidza kuti zvakawanda. Oh, that's good. Iri necessary. Handitsika. Tinoda kuzvitenda izvozvo, but ndine mubvunzo wani. Pane kamwe ka insecurity katinako kani, especially pano pa gospel grace nemakristu. Tikakuona muchitorwa mapicture nevanhu veku mainstream, takaona kuti makudzokera kujim takuti avu. Nevanhu vekunyika. Tose tiri munyika. Sekuti togara mugungwa. Saka sekuri mukudzokera here ku mainstream kujiti. Zvinosiyana. Ukandishedza kumuchato wako hapana patichare worshipa pamuchato. Ukandishedza kupati hapana patichatotanga kutochema tiripo. Saka zvinongosiyana nenzvimbo. Ukandishedzawo kunoenderana nekuti tiimbe ndokuroera tidze muna. Asikuya kuchechi manje. And it's not compromising your salvation. No. Gemma is a good friend of mine. She's been here. Yes. Maybe collaboration. Gemma manje akatotendekwa kudereza nambotendoke. Yes. Pataishuta ndindi naye. Pane mamwe masina aitozorambidza yekubuda be. Wow. Angasingatoite aibozi munhu ari atori careful ne faith yake. Oh, she is. Saka Hapana iripo paya. Hapana. Ayo, bose ko. Mati mune muvunzo wamuchazoda kuti ndine muvunzo. Pane artist fellow artist akabhabhatidzwa andichazi nezuro kanoswera nezuro. Kuswera nezuro. Saka nezuro. Voltsgate. Saka ina ndiri mucomment section ndichiona pakaiswa video yacho. Panewo vamwe makristu aitaura kuti akusokubhabhatidzwa kuriri because ane rasta. Yaitonzi that's not real baptism. Munobhabhatidza munhu ane zvirasta izvo ngaandogera ngazvide. Saka ndichada kupindurwawo namudhara wangu munonasi kuti kuti zviri kumbofamba sei papo. Thank you for bringing that into perspective. Thank you so much Sekuru Babare. Inini tirega ndidzime mic yenyu nditambire munhu waMwari vachatipindura mubvunzo iwayo mubvunzo iwoyo. Kwamaswera sei ari sei mabasa unorangarira sei? So good. Good. Zvofamba fine. Handitika. Good stuff. So we left a lot of questions unanswered last week, Pastor Aldridge, and we also then gave our listeners a chance to question you on just frequent izvo zvataitaura kunzi iron sharpens iron chichichi izvozvo zviri mubhaibheri izvozvo kuti musarega kuvhunza and things like that. Saka takatarega itizokudaidzai futi tingopedzisa. Mubvunzo wangu ndikade kutanga nawo unoda sokuenderana nezviri kutaurwa nasekuru vangu apa, but uri wekungoti most people have concluded and said that the church is one of the most
judgmental and unwelcoming place. And for Christians amongst themselves, kwete kutojudge zvava munhu ari kubva kubhabhatidzwa uyu, but mostly even pachavo bickering and things like that. Inini mubvunzo wangu obva what, and sina kuziya chikonzero because obviously wakaipa ndiro zvake izvozvo zvekudivide vanhu. Whose responsibility is it to bring that unity in the church, to bring people together? Ma-believers manyowani akaita sana volts vava nevamwe vagara varimo. Who bridges that gap? Pastors. Pastors. You know, there's a scripture in 2 Corinthians 11:3. Rinotsanangura about Satan as a snake that beguiled Eve. And Paul was saying, I'm so much afraid that the same way Eve was beguiled by the snake, you are now being taken away from the simplicity which is in Christ. So many times, as pastors, we complicate the gospel. And yet the gospel must be preached in its simplicity. In simpler terms, Jesus Christ came to die for sinners, right? And that message in front of very clear. Because he did not come to die for the church. Right. We become the church because takafiro. Do you understand that? Get you. So that foundation you not bazira kuti. So when somebody comes into the church, ari mutadzi. In fact, muna auye ku church asisiri mutadzi. Anotoya ku church ari mutadzi. Kuti abatsirwe na Mwari. Kuti asabe mutadzi. Saka gepo ramuri kutaura iri kuti riripo pakati pemakristu nyika or makristu pakati pavo rinobridgwa ne right teaching and right teaching inobva pa-altar and pa-altar pana pastor. Pastor vanofanira kusimplify the gospel rounderstandeka ronzwisika. I'll give you an example like madifuta zvenyu kuti kune munhu akabhabhatidzwa and then people were commenting vachita ko munhu anogozonzi abhabhatidzwa sei haisiri ubaptism because ane rasta and so on. Inyaya yekuti gospel rakaparidzwa kuZimbabwe particularly ndokwatirika handingataure zvedzimwe nyika. Rekuno ndorandoziya ndorandonyatsoziya. Takaparidza mamorals kudarika umwari. I don't know if you're getting this. Power. And yet ukatoenda kune dzimwe nyika vhudzi rere rasta rere or dread rere harinei kunamata. Itongori style. Okay. Koita kune nyika kwekutoti rinoshandiswa for zviri spiritual. Okay. Saka zvekuzoti munhu anonzi ngaabhabhatidzwe kana achinge ashevwa. Ini ndaifunga ndichiti nini? Kwa akachibhabhatidzwa. Rubhabhatidzo rozomubatsira kuti iye aite decision yake ega according to my convictions. Whether kushevwa or not. I don't know if you're getting the sense. So we end up judging vanhu vakauya ku hospital kuzopora, like you know, like I said last week, ukangona hospital mai designer mota ati dimurwe here panapa muri kubroka mai manje. Are you getting the sense? So kana tiri mu church tiri kutouya tiri group revatadzi vakauya kuzoponeswa naMwari, but iyoyo message kuti isvike kuvanhu havasi vanhu vanotaura izvozvo. Mapastor tisi macustodians of the message of Christ. Tisi tinofanira kubata bhuku iyi totsanangura from here kuti chii chakaitika, kana Jesu akafa akafira chii, kuti zvizoita sei, kana tatendeuka kunonzi kutendeuka kwacho kunonzi chimbori chii really. Saka bridge iroro harina mumwe anogona kurecover except pastors by simplifying the message of salvation and not complicating it. So folly yedu iri pakutoti inini sapastor Aldridge handidi kuswera naushu ndava ndinofila kuti akatadza. But do you realize kuti Mwari akatumira Jesu after atida isusu akatumira Jesu to the world, not to the church, so that the world can come to God. Neutsvene hwake hwese tumira mwana wake bva pachena tisina kunamata, remember, tisina kumukumbira tiri vatadzi tichibva tazotendeuka taaccepta gift yake. So church ndo inoda kupinda panzvimbo yaMwari to judge people on behalf of God who is not judging his people. God is loving his people and we must be expressions or a revelation of his love to the world. But unfortunately tinotuka nekutsoropodza kuti ningi. Saka baptism irutaurwa handina kuiona zvangu, but kana yakatoitwa even aine vhudzi rake hama ya King David iyo itori real baptism. Atibhabhatidza vatsvene, tinobhabhatidza vatadzi kuti vave vatsvene vamwari. Thank you so much for that revelation. Maitabasa zvikuru, and I'm hoping that makristu ari pakati pedu akateerera gospel greats nevamwe vari kutibata live. We are on Star FM. I already see your messages, and thank you so much for bringing him back. Power so many messages are coming in. Hanzi ndiri madzibaba zvangu, but baba vari kusanangura zvinhu zvinonzwika. I love that. Okay, so tataura izvozvo kuti makristu
pulpit ndo inofanira kunge ichizobridge gap iroro. Tozoda kuchipinda isusu mune dzimwe nyaya dzanga tsinzi nemakristu toda kuzonzwawo kuti zvinofambiswa sei. There's a question that is hot on Christians' minds, particularly vekupentecostal ndo vane nyaya iyi yakanyanya. But ndakazviona futi kune mamwe mainstream churches zvangu vanhu vekupentecostal tinozongoreceive a lot of flake for it. Hence there's a lot of respect inopiwa ma-men of God. Hence to what extent must I respect the men of God? Hanzi vamwe vacho vanototyiwa zvekuti handigoni kusumuka kuenda kumusha ndisina kuvataurira kuti ndakuenda kumusha ende ndotanga ndatoenda kwavari first ndovapa mari yangu sandatombo mai vangu vanei kumusha uko. What is the balance there? Vanhu voita sei ipapo? Yeah, unfortunately probably maonzero akaitwa gospel racho ndo anogona kunge achinetsa. But what's wrong with respecting a person? I don't think there's nothing wrong in respecting a person. Even baba wedu vepanyama tinova respect, right? Unfortunately the problem iripo ndeyekuti kune vakaendesa zvinhu izvi kuma extremes and then message yobva yabva yatorwa zvisiri izvo. And vanhu vari against issue yekurespect kwema men of God havasi against issue yekurespect kwema men of God. Vane picture yevanhu vavainayo in their minds. Vaka-abuse that platform iyoyo. You understand? But the truth of the matter is scripture tells us to highly esteem our men of God. We should honor them and respect them. But haifana kuperera ipapo. Men of God should also respect their congregants vari kuva respect. Chinozongonesa ndechekuti paunorespecta semunhu waMwari unopezera waitora se opportunity yekuabuse vanhu kana kutake advantage of people that are respecting you. You understand? So balance iri pakuti hatisi kuti chiregedzai kunorespecta vanhu vaMwari. Aiwa vanhu vaMwari vanofanira kurespecta. Because scripture rototaurira izvozvo kuti vese vanolabor in the word are worthy to receive not just honor, inotonzi double honor. Right? So I'm not here kuti nditsanangurire vanhu kuti no endai kumachechi kwenyu munopa vanhu double honor because maybe kuna pastor wandowirana naye or something. No, I'm not here representing all pastors. And hakuna mwe pastor anopana vachindirepresenta. I am here representing the word of God. What does the word of God say to us in terms of issue with regards to honor and respect? And remember, honor and respect should not be put in the same line with worship. We don't worship men of God. We honor. Unfortunately, vanhu vazhinji navo vanoti kana vari pa moment iyo yekunzi vari kuona munhu waMwari vari kudii. Kune vakanoizoniparidza vaiswa kuma extremes zvekuti tenge tikutonamata. We don't worship men of God. We honor. We respect. Okay. Saka ipapo manjeka. Thank you so much, Pastor Aldridge. And I see a lot of messages that are coming. Thank you so much to all 500 of you that are watching on our Facebook page, Star FM. And did we say that you're sharing the live on your page? Yes. Pastor Aldridge is also live. Munoziva kuti mubvunzo unobva wauya ka sezvamamuchitaura izvozvo kuti arespect kwa pamwe atori young men of God wedu ane kana 23 years then obva azoti iwe kuna mama wane 67 obva you know what I mean? Iwe mwanangu chichi, that sort of thing. That's a problem now. Iyo zvayo haisisina ine umwari waMwari. Ine chekuita nevessel yakasarudzwa naMwari kushandiswa. Now look at this. How God flows mumalives edu. Anoflow according to our characters nema natures edu. Ndichakupa example these two apostles. Ndobva ndadzoka kunyaya murutare kuti munhu ane 23 years anoti iwe izvozvo kurasikawo zvako. But anonzi munhu waMwari ana 23 years zvake. Yes, ane 23 years body iyo akahausa munhu waMwari. Exactly. So Peter ndiye akafamba naJesu closely for almost 3.5 years. Right? Simon Peter. Love Simon Peter. Simon Peter uyu my sister. Akaona zvinhu zvakawandisa achifamba naJesu. Right. Unfortunately ndiye akanyora bhuku diki muBible. Chichakaitika dai. Vese inofamba naMwari ndiyo but haana ability yekunyora. Saka flow even Mwari akada kumushandisa kuarea dzekunyora. Anyore. Dzinokakama dzibaba idzi adziziye kuti zvinonyorwa sei. Thesis anobvira aenda kuuniversity. But Paul aive so. Remember aitombove student kuuniversity. When God was flowing with him, that guy munoziva mabhuku akanyorwa muBible apo atina waya. Ndo mashoma vana akanyora. That gentleman would even remind his sons to bring parchments dzandakasiya pakati patroas. Parchments notes ainyora. Asina kukwanisa kuzopinda because zvakazopinda muBible letters ainyora vana koma notes aijota in his private time ari kupi. So God was flowing through Paul according to designer wakaitwa vessel inonzi Paul. So Paul being a writer, God found an opportunity and a space
yekuti okay zvakafanana nemi. If you come to our church today, right, you would think Mwari achatsvaga zvimwe zvinhu zviri mysterious zvekuitisai beyond media. That's a lie. Yeah. Actually, the Bible says he gave them talents according to their several abilities. Your ability iri kumedia. Saka your talent even inobva kuna Mwari iri kuya kuzonoformulatwa yakanopinda muvheso inonzi iwewe anove munhu wemedia. Right. Saka kune munhu anogona kuuya achitoshandiswa naMwari. Wonzwa achiti kuna mai vane 63 years iwe. Agara mufana uyu atori disrespect kudhara. Yeah. Mwari avana kumushandisira kuti mutsvene. Ndopamwe panopotsa vanhu ipapo. Grace neanointing yakanopinda pahunhu hwakashata. Yeah. Saka zvimwe zvinhu last week ndakambotsanangura nyaya yekuti zvakanaka zvose zvamunoona in my life ndiMwari ari kuzviita. But zvakaipa zvamusina kufarira ndini. That God is perfect. The gift of God on my life is perfect. But inini as an individual ndine dzimwe nyaya dzinogona kutanga kuraudzira mandiri dzisiri perfect. Saka zvekuzoti anoti kuna mai iwe imwe itori background in I know of certain men that we call, you know, men of God. They remain men of God. Hatikona vabvisa pama position avo iwapo. Bekuti background yake akakura asina baba vanomutsiura. Haatorina hana aimuudza. Haina aimutyisidzirawo kana kumudzosa muforo. Mune akazodzwa ane problem. I'll tell you why. He's not accountable to anyone. He doesn't respond to anyone's statements. Chero pakaita anoti iwe zvasiya izvi haadi kusiya izvozvo. Why? Igrace rakanopinda pacharacter iri wrong. Igrace rakanopinda. Because someone might ask, but kwa Mwari wacho aizodzere munhu iye achiziya kuti munhu ane character yakaipa. Exactly. Paul musakanganisa uraya akazodzwa futi ari munhu anotouraya. Izvozvozvo unozozviona character yake kumanifesta pagift necalling yake. Ane vamwe vanhu vakatsanangura vanonzi Alexander naHymenius in the Bible. Vanoti I've handed over to Satan for their destruction. Vadzidze kusablaspheme. Zvinotokuudza kuti even anointing yaive paarika mafunctional aita yainopinda through his vessel atori nekaunhu kekuuraya. Kune muchinda ainzi akarara namai vake kuna Corinthians. Paul antonyora tsamba, I believe it's chapter number 5. Anoti ndakanzwa kuti pakati penyu pane muchinda akarara namai vake. Iye anonzi muregerere. Hanzi hand over a part of his body ife imedhara ari kumanifesta katrait kai kakabva nako kunyika kuda kuti baba Harare kana akunamata chibvamira zvekuimba ayo. Right. Same gift, same ability. Ndiyo iri kushanda iyoyo, but iri kushanda for the glory of God. I love that. Saka ma-characters. And thank you so much for bringing forward that example. Nanzi vakorinda vakanetsa kani. Nanzi vama nemusoro waips. Vanyorwa dziri truth apa. Wanenge siri enough. Vaipisa musoro. The church at Corinth. Yaitemesa munhu waMwari musoro. But you know surprisingly about the church at Corinth. Ndo church inotaurwa about the gifts of the spirit. Iriyo yaitemesa musoro. Wow. You wonder. Yes. Ndopanaona neunhu usingaite but ndopane zvipo. 13. Ende ndikakutsanangurira imwe nyaya. I just pray I'll stand the attack that comes with this statement. Right. Ngatimboinzwa itinzwa. There is a problem with gifted people who are not given to character. Because you know ndo vano misrepresenta Mwari. Yeah. Munhu ane hunhu hwake like ndikutora example yamangotsanangura. Iwe mukadzi uyo yapano ndimwana ne 23 ari kudzama mwana 67. I mean, ivo mama one desperation because of what she has gone through. Varuda help. And vakanzwa munhu yakazodzwa vakutoto. He has been with us from the beginning of the ministry. Oh, okay. Yes. Ndiyemukwasha zvena. Yeah. He will tell you. He will tell you. Hakuna mama vari muchechi. Vatinodeedza nezita. Yeah. Oro kuti iwe. Ivo ndo vangatoti baba makadi. But problem iripo ndeyekudai so. Inini ndinozorespondawo ndichiti chii. Right. Ndiri baba vezvemweya zveshuwa but musakanganwika. Makanga muri panyika panapa ndisati ndavapo. Muriwo mama futi. Saka inofanira kunge paine reciprocation kekutotiwo muhuno wangu inini zvo kana ndichiresponda kune munhu ari kunditi baba ndinoti chiiwo. Ndinodedza ndichiti chii. I can call him iwe mukwasha. Munhu akarora saka mukandiona ndichiti iwe to him nditori muofisi yangu chaiyo satezvara ndisati ndapastor. But munozaira kuti ndikati iwe kuna avava kune mumwe munhu ari kuona asati azviziya kuti mukwasha wangu. Zvinonzi baba maonero atakaitwa kuchitoswa munhu kuchechi ikokoka. But musakanganweka kune zvimwe zvausiri kuziva zviri beyond relationship yangu neava beyond church. Before we talk about seed of truth, there is him as my mukwasha. Okay. I don't know if you're getting the sense. You. So, but vanhu vazhinji manje vanot take advantage. If at the moment you're anointed, you're untouchable. You know. Yeah. And yet,
Mwari anozvidesigna zvakadaro macharacters evanhu ari kumanifest. I get you. Exactly. Thank you so much for answering that question. We are live on our Facebook page, Star FM. We've got about 505 people that are watching us, and also the people that are listening in on Star FM as well as Capi Talk. Feel free to send in your questions. Pastor Aldridge is back by public demand. I was literally heckled by people in my inbox. So we want to ask him the questions that you guys have. Right. There's an issue to do with shepherding, Pastor. Iri kunzi muchechi anasi ayimo. Ndiri journalist ka. Nema assistant producer anga nokufonera ya chitimuye ku interview. Those are some of the researches that we were doing and some of the questions that were also coming from listeners. Kuti naso no shoko ririmo cheri chairo ka ariziri kuzokutsvaga nekuzokufonera. Kuti makazoita say if you've watched Chosen, I think now we are in season 2. Takanonoka kuzoiona this series Soya Jesu. There was the woman with the issue of blood. After receiving a miracle and the power has come out of me, then Jesus instructed Big James and Little James, according to that film, kuti Sarai, I think na Mary Magdalene. Munoona kuti asvika zvakanaka kumba and ane zvese zvaari kunida. Muzomutsvaga azouya pandinenge tichiminisa. To me that spoke of shepherding. Yes. So today the numbers come to Pastor Aldridge's City of Truth. Yes. Nobody follows up. So my question to you is shepherding and it an integral part of kutendeuka kwemunhu, of repentance and salvation? And yonyanzoitwa sei zvakanaka seizi mumugireke yanhasi according to what to the reports that we've received? So andingapindurire vamwe kuti seisiko ndisandanyatsozvicheka zvangu, but with us it's a problem yatakatoona yataive nayo tikacorrecta. Okay. Even as a church, we actually started a department ronzi of food. Okay. It's outreach and follow up department. Rinotera vanhu kuti vazive kuti vari sei their welfare. Maybe problem ingatenge iripo kuexpect a pastor ari kulead 100,000 people to call everyone. Get you. No, that kana chero tikarizina zvinenge hazviiti. But maybe what needs to be done is structuring the church so that kana pavadzidzi 12 vajesu patrenwa vanhu, they also become like Jesus. They care for the estate and welfare of the people vatendeuka. This is exactly what Paul said to his son Timothy. He said, andina mumwe munhu like Timothy who can care for your estate and your welfare, right? Who thinks like me. So in other words, I might like as Pastor Aldridge to follow up everyone, but it's an impossible task. That's the truth of the matter. But ndine vanhu vandogona kuita follow up, and those also mature in Christ. Zvinonzi na Paul ndaitarisa kuti by now mungadai mava vadzidzisi but muchiri kudo mukaka. Saka timu yangu ikaramba ichida mukaka yakufanira kunge iri vadzidzisi. Pane problem. Right. So church inofanira kumature to a point yekuti vambotendeuka vaya they are discipled and they also tendeutsa others and disciple others. So inofanira kunge iri. Saka how do we deal with that? It's systematic. Kanofanira kunge katori ka structure kari in the church kanotoita izvozvozvo. You look at very big churches, kune ma branches. Apart from branches, kune ma departments. Apart from so mumwe munhu anongotendeuka obva agara so kacheche kazvarwa kusiwa munesari. Hakuna munhu ari kumuteera. But chokwadi ndechekuti pastor ari kukuleader ipapo kana ari kuleader muri 20,000 hagona kufondera imesi. But timu yake ishi iri kufanira kugrow. Mistake ingatoitika ndeyekuti nini, phone yangu iyi musi wandiri kuprayer haisi kupinda. Pane mutenda roda attention, pastor wangu anonditeerawo haisi kupinda. Pastor anoteerawo yeye haisi kupinda. Pastor anoteerawo mumwe wacho haisi kupinda. So inofanira kunge iri system iri within the church yestructure yekuziva kuti from prophet vangu, apostle wangu, kuna pastor ningi, from pastor ningi kuna leader ningi, from leader ningi kune that's why kune ma cell. That's why kune ma areas. Ekuti kana vanhu vakanotorana ku section kwawo ezwo ticha andingambozvizive kuti nini munhu ari kugweru assembly yedu yekugweru kune munhu ashaya except ndatoudzwa nesystem iyoyo, structure iyoyo, and hapana pandingazvizive kuti kune munhu ari kurwareko. Are you getting this? I'm getting exactly. And, so it needs structuring. Thank you. I love that you're saying it in that manner. And that it's important. You're not saying it's not important. No, it's very important for people to then be cared for. Because for the very first time, we've got Pastor Aldridge of City of Truth Church, who's in studio, backed by public demand. So many of you were coming to my DMs and saying, "Ngavadzoki." Saka vanhu vese vari kuona live apa vari 500. And I'm not buying a follow ku page rangu Yvonne Tivatye official because
I've indulged you. Ndavadzora one. Zvamaona. Muchindi persecutor kuti vauye. So, I'm going to ask you a very, I don't know if it's complicated or if it's it's a question that we have from the listeners and from from the questions that we had for you last week. Pana akuluza hope. I don't want it to sound as cliche as that, but that is what it is. Anzwane kubvisa matithe, ma-offerings anoya now. Pamwe nekuseva anotoseva. But year in, year out, nothing is changing. So I know that you, in some of your sermons, particularly on TikTok, you've spoken about praying amiss. What could be the problem there? Chichi nofana kuita munhu kuti anofana kumirira ere ari patient ende kumirira Jehovah kunyatsoita sei imwe question iyoyo futi iyoyo iripo. And also zvoitwa setine vanhu vari bhita zveshuwa vekuti ari kuti naimi nanhasi. Okay, so first maybe kutanga tatodhila nenanhasi iyoyo. Chii chaida kuti chichinje first, maybe tikawana clarity mubuko nota example. Pamwe achida kuroorwa, pamwe achida kuti by now. So who said tithing, giving, inoita kuti munhu arorwe? I think pandoga so pekutoti kana kuna pastor akatoparidza achidaro ane problem. Okay. Yeah. Andirorero anatete vedu se vakarorwa vangasema tithe. Get you. You're getting the sense. Tinana tete vedu vari kunana uzumba uko. Vatori nevana nemafamily isusu kutozvarwa kwatakaitwa titori nambuya vaiveko vanga vasina that. And then there's others probably in the line of business ari kutaita zveshuwa but it's not changing. So now look at this now. Problem ingatoitika ndeyekutoti hapatorina balance pamessage yacho. Akatotatsanangura achiti because kune mamessages akafanira kuti ukasataita you'll be cursed. No, it's a lie. Right. It might actually be a reflection yekutoti you are already cursed. Mati. Yeah. Tangidzai. All right. Maybe ndikabatira ukuka vanhu ndinovhundutsa vanhu first. Rega nitodzokera kumashure. Matiko. Okay. Do you know there's a difference between sin ne the sinner, righteousness ne expressing righteousness? Okay. Yeah. Righteousness akusufamba zvakanaka. Kururama akusufamba zvakanaka. Okay. We need a definition. In nature ya Mwari that makes him right. Okay. This is why the Bible, okay, if you ever wondered, kana mambo erenga verse, why Bible richiti we are the righteousness of God in Christ. Not we have the righteousness, we are. Yes. So that's our nature. So when I end up doing good, I'm expressing the nature yakapinda mandiri pa salvation. So kune ma laws zvakafanira kungoti mabata one area. Ma laws akatowanda. Matara tithing, kune ma offerings, kune prayer, it's a principle, it's a law as well, right? So ngatibate ku prayer. Because vanhu vazhinji vanotetera nyaya dzemari saka tombotaura nyaya zveshuwa maona prayer ndikuenda ku practice kwekwaya ndinoenda ndochikuti mimi pana pamuri kunamata pacho muchida kuti life yenyu ichinje muri kunamata number 1 muchiti chi, what are you doing? Muri kutsvaga chii mimi kuona it ma answer ndizvoka scripture rinoti chii concerning my answers. Seek ye first the kingdom and his righteousness, and all these things shall be added. Most of our guys in this generation are not seeking the kingdom. Vakaudzwa unzi kuchechi kwapasa Aldridge ukasvika kwa vakakubata warorwa. Right. Vakakubata waita mari. Which is good, but the truth of the matter is if people have testified kuti ndo zviri kuitika kuchechi kwedu isusu, ndevanofanira kuziva kuti zvakatanga sei, inini wacho ndo zvandaitsvaga here, or it's an overflow of my personal intimacy with God. The problem we have is we are looking for the overflow of intimacy without the intimacy. Saka vanhu vazhinji vanonamatira kutsvaga zvinhu kuna Mwari. Havana basa ne the heart of God and seeking the face of God. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Havamade mavhesi wayo manje. Anongoti ngandirorwe endabva ku sleep over mari mwezuru. Ndakozi ndakanzwa ma prayers are surgical. Serious prayer points. I pray, I get married. I pray, I get my money. Muri kurepa Mwari. Urikuya kuchechi kuda kubvutira Mwari breakthrough. Kumuhendla etransom. Iyo yauri kutaura kuti breakthrough yauri kudai. Yese fano tomboita breakthrough. Pese pano breakwa pamba pakavharwa una maki. When you have the keys of the kingdom that comes through knowledge, you open the doors easily. The problem is tinotanga kuparidzirana manje. Inini wakana ndada kuti chechi manje munakirwe neni mushe. Ndechikudza kuti kuswera mangwana chaiyo. Sister, munenge maenda. Sister munita 5 years. 7, I should sit you down. Bible says I'll give you pastors after my own heart that will feed you with knowledge and understanding. If I don't give you that and you're just shouting ku prayer, I'll be married, I'll be married, I'll be married. Okay, let me give you this. Let me give you this illustration. Prayer actually is beyond asking as well. Kune ma sides about 3 or 4 a prayer.
kweta type yemaprayer akasiyana siyana. Do you know our generation doesn't know what true worship is? Right. Our generation doesn't know what true praise is. Right. Our generation doesn't know what fellowship with God is. When it comes to prayer, they know asking, Father, in the name of Jesus, I ask for a car. Now, in the name of Jesus. And then they break altars. I break every altar against that car. Sometimes it's not the altar. It's your positioning in Christ that has made the altar effective over your life. Unonzwa akutaura David achiti anzi, in times of trouble, my God shall hide me in his pavilion. Problem ndeyekuti tinonamata wofe tichida kurwa naSatan. Aifano kunge asingagona kutotibata dai takavigwa muna Mwari. He that what abideth musecret place yaMwari anoramba ari paspecial. Do you think every time yatofamba tichidrive ndinofanira kuarresta maforces mustreet kuti asandiuraye? Inini? How? I stay in God. If any man be in Christ, Christ is a location. Yeah. Most of us tikunamata tiri outside of Christ. Uri kutsvaga chi? Uri kuenda kuchurch unotsvaga marriage, hauna kukwana. Problem ndeyekutoti kuchurch ngaazove ngaive overflow relationship yako naMwari. Uri kuenda problem ndeyekuti vanhu vazhinji vanoenda kuna Mwari vapera zvimwe zvese kweso. No problem. Asina energy yekutamata Mwari. Arongwa kuti Mwari ndinzwire tsitsi ndoda kuroorwa. My sister, mamuri kupi kopesa pa vamwe pavainamata Mwari pa mumweya nemuzvokwadi. Makunamatira marriage. You know, who has bewitched us to a point where we pray for zvinhu zvinofanira kungowanika nekuda kuti tiri members of the kingdom? Why should I pray for marriage? Am I saying stop praying? No. Kutori nema lessons, don't knowledge and understanding mapastors anofanira kuunza. Yeah. Ekuti kuona paitika izvi, like say now ndadzoka nawo kunyaya. Kana tithing yangu isiri kushanda. Do you think iwewe kuti principle 1 ino control the whole kingdom? Let's be honest. Right. You are a tither, you are not prayerful. Or you are prayerful, you are not a tither. VaKristu hana balance. Akatisika nechino. I know of people who fasted. Let me give you a story of this lady. Church and Bible kudhara chatauro chinonzi chizva. Aizikanwa muprovince kuti akanonamatira conference anoburutsa moto. She was an intercessor. Mai ndaiona chidzingwa pamba pavairoja nekushaya mari yerendi. Yet she was so prayerful. Aitaka kubata munhu iye unopora. I saw instant miracles because of that lady. Vanhu vachipora nekungogumwa nemunhu ari kubva kuintercession ari kuzvibvira kugomo rake. But pakesha pa, why? Because the equation yeprosperity I respond in a prayer. There are things like hard work, spiritual principles, strategy, and the wisdom of God. All these things when I was say into place, I was say into play. You understand? So look at this. In a tither, I'm suffering now, man of God. What must I do? What really must I do? Chimwe chinonetsa ndechekuti concept iyo wakaibatira padenga. Wakaiparidzirwa napastor but you didn't have a personal revelation yekuti zvinorevei zvauri kuita izvi. You should have stand or stood your ground against the devil, basing on your obedience in Christ. Because warfare yakufight against Satan haitangiri nekuve nemuromo unoshauta or a heart inoziva kuti tiri kuaffectwa naSatan. Inotangira kuscripture rinotaura naCorinthians richinzi having a readiness yekuavenger all disobedience of the devil when your own obedience is fulfilled. So any person has no obedience to the word of God has no right to pray warfare prayers, otherwise you'll be attacked. There are people I've seen who have become worse after prayer. Urikunamatira urikuenda kugomo uri exposed, you are not covered. Urikuzoke kwati uri muopposite. Okay, I think you can attest to this. You have met vanhu vakadaro vekuti after atove more prayerful ndo pantanga ari kwacha kwa more. Exactly, no balance. They are too prayerful, they are not obedient to the word of God. My way. You understand? Panofanira kunge pane balance, and ndataura last week wisdom and power. In I'll tell you, hakuna anogona to move from that principle. I'm a tither and I'll keep on tithing. I don't tithe because I'm a pastor. I started tithing, didn't remember a church. You understand? Not because pastor vakandifosa and ndaichidya kudarika madyiro achinoitwa nevanhu vari kuteerera. Tithe. Haiwa ndaimbumura. Ini Mwari vakazondudza vega ndichinamata ndashauta because God started using me. I was anointed. But I was wondering because ndaifunga kuti zvese zvino anointing. Since I'm anointed, I must start prospering. And God said to me, son, my prosperity covenant I respond kukuti unoprofita kana kuti unoporesa. You can attest to this kuti pastor are anointed who are broke. That's it. Vari vanosuffer. Shoti andifumana Mwari. Kana uri around him unonzwa umwari so. But are very broke. Why? Ana balance mu equation yavachitaura ana balance mu life yake. Anonamata, anofasta, anoudza vamwe chegumi chaasingabhadhare iye. Anoudza vamwe kunoshanda kwaasingaite iye. My God. I don't know if you're getting that sense. Definitely. So munhu kana ari kuti ndaluza hope nechi munhu paanyatso luza hope ndemuna pastor akamuudza. That's it. But kuna Mwari ukusaluza hope kana word raMwari richikuudza kuti izvi ndo zvinoitwa. Ita kwete nekuti pana akuparidzira.
but itane kuti ndozvinoreva shoko raMwari. We are here as pastors kuzokutsanangurira like that guy aibva eunuch aibva kuJerusalem. Zvinonzi anga akavhura kubhuku raIsaiah. Haana chaainzwisisa, but at least anga akavhura. Philip akanzi join this chariot umutsanangurire. Problem yegeneration yedu ndeyekuti tikuvatsanangurira zvavasina kutomboverengawo. Yeah. Ndakaona ma-comments mazhinji particularly in our videos anenge ainzi vhesi iyo iri kupi. Havatozive vhesi anatotsanangura ari kubvunza kuti iri kupi yainzwa ndichitsanangura. Because unenge uchiparidza uchifunga kuti akatombopfuurawo neko, akazovharwa zvake but akatombopfuura neko. So hatina vanhu vane personal relationship naMwari, ndosaka vanhu vari kutambura. That's it. Let's have a relationship with God. I don't need motivation to tithe, my sister. I don't need motivation to pray. Ndino kufamba kwangu naMwari, righteousness yanachataura yaya. Zvandiri kuita anonzi fruits of righteousness. Ukaona ndisingabe, ukaona ndakufamba nekururama. Kururama kwatanga kwapinda mandiri. Zvese zvakuitika my expressions, it's a fruit. Tree ye righteousness ndini. Kuita righteousness is fruit of that righteousness. My way. Yeah. Pastor Aldridge, I was the third session at his quit. Because listen, the issues are so many and the messages are so many. Now we have about 700 people watching. 701 people watching. So many messages are coming. Pana ari kubvunza nyaya difference between tithing and seeding. Then pani nyaya ndakapersecutirwa zvekuti vanhu vakati one day yandiri kufunga kuti tofanira kuti tidaire nyaya iyoyo. Handizivi kuti mungagone kundidairawo here difference tithing and seeding in 1 minute, then topinda munyaya yealcohol uchinamata. Because ndirana baba mikweshwa yerume yakauya kuinbox kwangu ichiti zvoni I struggle with drinking, ndozofila very filthy, handichakwanisi kuenda kuchechi. Vobva vazokota munana wekutanga pakana. Vobva vati mvura yakachinjwa ikatwa waini. Saka sei makereka achiti kumwa kwakaipa, vamwe vakatotaura vakati kune rimwe sangano rinoti mwai asimuzararadzi. You know, that sort of thing. So as you think on that, can you just in a minute, Pastor Aldridge, minute, minute, please, talk to us about the difference between tithing and seeding? Okay, Malachi 3. Verse number 8. Will men rob God? Yet you are robbing me. But you say, how have we robbed you? He says in tithes and contributions, in tithes and in offerings. Exactly. So Mwari already is telling you tithes and offerings are different. Tithe, you don't give tithe, you pay tithe, because it does not belong to you. It's 10% of your income. It's a sign yekuratidza Mwari. Ndosaka ndati paiva kona asingabharire tithe. You don't pay tithe kuti Mwari akupe. Ukutopeya tithe nekuti watopiwa naMwari. It's a sign of allegiance. You are saying, God, Maria makandipa yasvika, this is your percentage. That's how he did it from kutanga uswa percent. Saka you don't say I'm a giver because you are paying tithe. You are not a giver. You are paying tithe. That's God's money. So she knows one's offering she. Uko manje ndokwane kunotangira your relationship with God. You are expressing what's in your heart. Dopa na Corinthians. Hey, anopa achifara mumoyo make zvaapeposa muheart ndoku offering. Uko no decide according to the harvest you want and so on. But to tithe is 10%. Even ikatove 1 million. Tithe is 10%. Ikave $1, tithe is 10%. So the difference between tithe and offering is you don't give tithe, you pay it. You give offerings. I like that. And I think one of the things that we've really come out of with in that question is that you don't pay tithe because you want God to give you, but because you've been giving. Exactly. So, reward not also where after the opening of heavens. Are you realizing kuti Mwari panoti so see that I'll open the windows of heaven? Arikutotaurira munhu arikuti imbopeya tithe. Saka ndikupeya sei ndisina open heaven. Arikutombokudza kuti I have already given you grace. Rekutoti chero zvakaoma sei. You can actually do something. Chinotokuunzira something. Wow. Problem. Yeah. God is saying I'll open the windows after we've paid tithe. So tithe yabva kupiro heaven raka close. It means somehow chero economic say there's something. Get you. Thank you for doing that. For explaining that in kutinyatsonzwisisa. Right. Ngatichita daire nyaya yedu yevanhu va. Matidoreta sei. Apana tunanoda kuvhura chechi yavo inonzi zvidhakwa international ministries aina archbishop here archbishop akanenge ndumiso president we panapa but nyaya iripo ndiyo yekuti pane vanenge vachida kucoexista nealcohol. It's a question that I got I think from about 6 or so people. Doro rakaipa here ndichizviendera kuchechi ndozvokubvunzwa izvozvo. Saka uyai muchirimwe. I think ndo answer yangu ini. Uyai muchitorimwe. Musamirire kurimira kuti munamati. When the gospel is well taught, richipinda in your spirit. Unotozosvika stage yaunozvinzwa kuti anoka iri ichi chinhu chikaichi.
I'll give you an illustration. We actually have people in our church who are now serving members. I accepted them for almost 2 and so years. Vachinwa, vari muchurch. Okay. I would always tell them, come, stay in the house of God, stay in the word of God. Ivo vega. Yeah. So Mwari uyauya manje. Saka nyaya iripo ndeyekuti atingagone kudecide kuti rakaipera kana rakashata, but tinongodecide ndepekuti ukauya muimba yaMwari, church woyoudzwa kunzi musajaja vanhu vari kuuya vachinwa. Ndizvoka. As the gospel gets into you, there is a part yaunotozorealize later kuti doro unogona kushaya verse yekuipa kwaro, but it's a stain to your testimony. It's no, not that one. Ndikupeka verse. Kuna verse iri kuna Proverbs rinoti mambo lemo inwa wine mukanga nenhamo dzenyu. Exactly. Saka mukati usabatwe newine. Ayo. Isi tine rimwe riri kuti mambo lemo inwa. Mazona manje. But inonopera ichinoti mambo lemo imwai mufe. Imwai mitizei? Mufe. Idifutika. So when people are drinking, achiri mupomende wekudrinka, I can't give you scriptures because ndora wagara watoratidza kuti une aunofunga kuti anoti inwa. Saka uya uchitonwa. But kazhinji it's a clear sign yekuti ukaona uchirohwa naro uchinwa uringotsvaga kwamavhesi anosapota but muconscience mako unozvidza kuti chinhu ichi kaichi it's a stain to my testimony. Uri mutendi. It's a stain to my testimony. So it's for so when you decide to die and you don't want to have the life of God in you, but when the life of God takes over your soul, unepa unozvidza kuti aizvinhu zvoda umirwa izvi. Right. Yeah. Ndimiswe. Okay, so we've got Pastor, we've got 4 minutes and I have 2 questions for you. Okay. Masingu anondiita vanondivinga kuinbox ndikasaitaura nyaya iyi. Hanzi, do not be unequally yoked. Anditika nemunhu ari kubva kudarkness or asiri of the same faith. Zvobva zvanzi vakomana vacho muchechi vashoma kana kuti vasikana vacho vashoma, asi pana sister vanhu singatombouye kusangano redu kana kuti vasingatombonamati vanoitawo zvavo zvavo zvakaipei kuti ndiwadzane navo. Tobva tazopedzisa nenyaya yematongues. Pana vanhu varida kunzwisa kuti matongues haisi nenge angoshofi here, toita sekuti kamwe chete because munhu ari kungorira ari pamberi pedu, we are not moving in the same spirit. Pastor Aldridge zvanhasi atikumbire mamaminutes ekuwedza no problem. All right. So yekutanga masingles panyaya yekuve unequally yoked. Yes. Okay, so scripture rere mofana urinzwisa pakudai so darkness can also be in the church. Saka pari kunzi don't be unequally yoked, vamwe vacho vatotaura ndeyo muchechi vatori muchechi but vachiri darkness. Tiri pachipatara musakangano taya tikurwara tese uchanoconnecta nemunhu waurifunga kuti I'm equally yoked, muri unequally mutori muchechi, kutori nevanhu vari kunzoko vakatonaka kudarika vanhu vari muchechi. Exactly. I'm telling you. Saka zvamuri kutaura zvezvemachechi anenge aisa mitemo zvakanaka to have the same understanding, same faith, same knowledge. Very, very good. And I actually encourage members kuti vawirirane pachavo varorane because vachinzwisana musazonopesane pamabeliefs ndizvozvo. But hazvimise kuti inini kana ndiri single brother ndione my damsel andaona ku next door ndisanomupfimba yeye ndenda tokanganisa. But one thing chandogona kungoadvisa kana vari vasikana masingles, usafunge kuti uchatendeutsa munhu kana maroorana. Right. Jeri racho hariite. Ndiri pastor, I've gone through a lot pakutraya kuda kubatsira vanhu vakuchema vari mudzimba. Because chaingoda imira kwengoti ndofanira kuroorwa obva achizoroorwa but ne the wrong person. Simply because tangokupa mukana wekuti enda rinonyenga rinorara munoziya. That's exactly. It. And then, right. Tobva tazotaura nyaya yedu yatanga tichitaura iyo. Tatichi matongues. Pane michechi yandakamboenda. I was just emceeing. And it was a conference. Yaitova yekuwina masouls. Apana mboitwa welcome, Pastor. Takangosvika ndane vamwe vanhu ndanawo from here. We're done an SABC tour, so I had other presenters that I was with. Munhu akangosvika pastage ndobva nguti anoti chandara. So vanhu vese are full of the spirit. Nyeri kufamba sei. Saka I think ndokunzwisisa question ndokubva kuma listeners yekuti toita sei kuti flow together. Panofanira kunge pana interpreter here. Matongues oitwa sei kuti ndiba receive tifambirani. Okay. Yeah, issue zvayo yekunamata nematongues in public, it's a great controversy yakanyanya. Okay. Hakuna imwe best way yekunamata according to my belief rangu inini than praying from your spirit, from your heart, and using that language of the spirit. Okay. You understand? Yeah. So vanhu vazhinji vanozviita zvezve rega ndikuudze varegerere. Vari kutorevesa ipo pai. Okay. And the wisdom side area now. Because ukupower side parakata, it's the gift of the spirit. Antonagirwa naye and arikutoita chinhu chaizvo isuti sitingatomujaja kuti mwana ungangotanga nematongues here. You understand? But ku the other side kuri kutiwo kana taenda kusoul winning panga paineso
utoziziva kuti kune ma-infidels, the unbelievers who might not understand this. Aisiro time yekutaura nemataxi ndosaka tisingakollecti offering kucrusade. Wisdom. Aungati pacrusade pautendoka vanhu otanga kuti bataiwo mwedzi yenyu pacrusade ndo yakafana nekutaura nematongues in places like that. But kana muri in your family as a church and you are doing this time devotion and so on, then why not? And I don't know where time has gone. It has been a lot of time. We had 45 minutes with Pastor Aldridge, but still. I am so happy that you came and clarified these issues. So thank you so and much. In the near future, mumwewo musi tichazokutsvagai kuti muzouya anditika muzoramba muchitibatsira in our walk with Christ. Where can people get in touch with you? How responsive are you on your socials? And if you've got any upcoming things that are happening at the City of Truth, all right, so Mswa 9, which is a Saturday, kune ladies conference, is a one-day conference. Paseketishas College with my beautiful wife. Saka nyaya dzedzi dzanachitaura dzedzi kunzi toda kuroorwa nechi hausikuuya kuti uzonamatwa kuti uroorwe, right? But whatever message is going to come there, the Spirit of God will actually help you so that you maneuver your way through my issues like that. And then Sundays we are Paseketishas College as well in Chitungwiza, Makoni. Exactly, and we are to respond as social media. My page and Sirindega. We also have my administrator. What is the name of the page? Pastor Aldridge. Pastor Aldridge, yeah. The one because kune mamwe ma parody accounts akawanda. Okay. So kune 101,000 followers on Facebook, and then the TikTok I think 77,000. Yeah. Cool stuff. Yeah, those are the pages. Yes. Sekuru, thank you so much for bringing my tabasa kama mandunzira muno Mwari. Aiwa, tutenda yemi. Anditika. Tatenda zikuru. Pastor Aldridge will link up with you in many other things that we will be doing on our radio stations. Allow me to also thank you, the listeners, and you guys that we're watching on our Facebook, for coming through. Totally appreciate you. I meet with you same time next week. And I'd like to also thank my two assistant producers, Valeria as well as Kathleen. Na Arnold Angakati Batram from Digital. She make a shout on Facebook. Allow me to leave you in the very capable hands of one Zanani on Star FM, sounding good all the time. From now until midnight, she's going to be with you. And I also leave you with Saviors, the secret ingredient on Capital 100.4 FM Harare. But Yvonne Tivatye is my name. Yvonne Tivatye official across all platforms. And I'll meet with you same time next week. Good night. God bless. Take care. Check this. It's unbelievable. See